Hello guys. Guys, hello guys. Handisi kukuona hii. Asi network iri kunetsa guys. Handisi kuona ningikiri wani. Handisi kuona ma comments. Handisi kuona ma comments wani. Shibiki kwamba se. Okay, yao ya comment. Alright, au ya ma comments. Naenda kushare out shibiki kwamba se itangata sticker. Kanzi kuno lotweshe au ya izvozvi magetsi kwakusina magetsi tangopindawo kubva kuchechi tikawana magetsi asvikirana nesu magetsi asvikirana nesu guys. Hello, aisku mesh tiri vangani guys? Ndikungona vanhu yangomira pa 93 apa, yangomira pa 93 apa. Tiri vangani guys? Tiri vangani? Maskera sei kwasikana? Tiri vangani? Yangomira pa 93 hanzi na yowe inga muri padavus. Oh ya izvozvi mukusho wani kwa rutukano izvo neiwe munoda mpofu izvo rikaiti block, rikaiti to block. Pana pasi mapeji akadaro funge waita wrong move, musatomboinda teina munhu akadai mirai titomanya kubloka. Pana pasi mapeji ezvakadaro kana wakasina kurayirwa kubva kwenyu namai vako isati ngakwanisa kukurayira pano ndepe vanhu vanofara, pasi vanhu pevanhu vari bita kudai sewe kudai vane maissues mukati meupenyu hwavo. Pana hapasi mupofu, regatibvisi regatibvira tobloka ushu block zvachose munhu rudziya kadai block regatibvira delete necomment yake delete 470 or 48 kuno kuri kungobudisa 93 people. Alright, tachambobloka ava vanongouya kungotuka vanhu amoti vaitwa sei nani, vatsamwiswa nani hamenu, tivatsamwiswa nani. Alright, 499 drink water sisi mvura yei naipita ndandina nyota ini, handina nyota, ndandichomwa drink manje. Right, maskera sei guys, maskera sei. Ndango yangu short life ndangoyambija no titaura nenyaya inikikiri tionesane nenyaya ye program yamangwana. Program yamangwana ndio yandafambira. Guys vari muRustenburg vese mangwana iburial yamukoma Edi, mangwana iburial yamukoma Edi. Saka ndiri kukumbirawo vari muRustenburg vese vanokwanisa, please, vese vari kukwanisa kuburial yamukoma Edi mangwana ngatisanganei makuseni please. Nanchikumbirawo mangwana iburial yamukoma Edi vaya mavaziva nditika vamukoma Edi vatakaziva panguva pfupi ivo vaya, asi mangwana tiri kuda kuti tivachengete. Saka guys ndandichikumbirawo vari muRustenburg vanokwanisa kwayamene chikunama pai vanokwanisa mangwana kuti please guys tikwanise kuonesana, tionesane guys. Ndandichikumbirawo guys mangwana ndibatsireiwo kana varipo vanokwanisa kuti muRustenburg tisangane makuseni paikono. Kana usina madirections please ndibate ndokurayira kuti ikono iri papi tivige at least chotikaita 15 chotikaita 10 zviri right, chotikaita 10 chotikaita 15 guys it's okay. Anomaona vanongovigwa, chotikaita 10 chotikaita 15 vanongovigwa. Anomaona hanzi your eyes are very red, anorwadza hanzi filter osi haisi filter masangu unoziva kuti agara anorwadza ende ukutonzwa ndakabloka
ndakatobloka nemasinus. Ndo weather yacho yoiye masinus. Ndo weather yacho yemasinus. Anotorwadza. Nganombona ndichipfeka maglass anditomadi but ndinotombosvika pakutokundikana chaiko. Na vanhu ngatifokasei nemessage guys. Siyanai nefesi yangu anyway. Siyanai nekumeso kwangu anyway. Siyanai nemuromo. Siyanai nezimhino iri. Ngatiitei zvemessage please. Ndakuzotena kamera yotarisa kuti musaone inini. Ndakuzotena kamera yotarisa kuti musandione. Because makutofokasa nezvisina basa. Anditika saka ndanichikumbirawo guys kuti mangwana kana zvichiita vanokwanisa vese please uyai tifambisane, uyai tibatsirane, tivige mukoma edi andadziyaya hama dzakashayikwa guys, hama dzakashayikwa. Asi kana hama kuri kuti muchiripo antika maona kuti munhu akuvigwa muchida henyu kuti muuye still uyai henyu. Ndikutaura vari muRustenburg, ndikutaura vari muRustenburg, ndova ndiri kukumbira, ndikutaura vanhu vari muRustenburg. Saka ndochikumbira chandandangoya nacho guys, nokuti ndikanomira ndiri ndoga guys, imagine ndiri one nevarume veberiyawo vaya, imagine guys. Saka mukangoyawo vari muRustenburg mudhuze, mukangoyawo takangoitawo kana 4-5 guys, tongoanzi no we want to see you SIS MELLY ndokozo. Alright, asi message ndo yakakosha nditi hansinus mawani amawani tawa akaniwe tawa nemasinus atawa udresi SIS MELLY nacho right. Saka guys ndo zvinhu zvandauti ndizokumbira. Thank you mwanangu Samantha baby girl. Vari kuti dress ndichari poster guys, ndiri kutengesa. Vari kuti dress I'll post it guys, it's in stock. Vari kumada ari in stock, ane macolors akasiyana siyana anditika right. So guys ndo zvandangoya ndizokumbira nditouya. Thank you Ruma Moyo, thank you guys, thank you. Vari kuti vari kuuyawo vari muRustenburg muri vangani guys, tutaridzewo muri vangani. Malicious iwe zvangu zvokungobayirira ini ndongobayirira kai ndongotora ndoti bai handimbozvigoni chero zvemakeup ndinongoti mene koko handimbosi munhu wokuti ndinonyanya kugona zvemamakeup handizvigonini ndongoti chero zvaaita chero zvatowa mene koko handiona ndisi anopedza nguva ari pagirazi vachidharadhara handizvigonini hanzi airapiki senge chandanotisa for the last 3 days maina tali kwandiri it seems as if angu masaini andinawo masinus yaka anenge ari kutowedzera nokuti chinonzi masinus inyama dzinomera mumhino. Pane nyama unotokura nadzo dzinomera. Ndikuonesa kuti mazivano dzangu dzirikatowedzera kukura, ndikuonesa kudaro dzakozera kukura because pane padzomboti nti kuvhara kuti nti nditozoita zvokutovhara chako kuvhara kuti nti apa ndiri panodziya pasina kana carpet pasina nachi padzongo. Saka padzinozvimba nyama idzo dziri mukati dzikazvimba kudai ndo masinus china dzinobva zanovhara. Tita kunge tine madziwa unongositorina kana dziwa kana anything, nyama idzo ndo dzinenge dzakura dai dzablock. Saka zvinoto affecta maziso ako, zviri kuaffecta mukati memuromo kumusoro uku, mukati memuromo kumusoro uku. Pane pakuti tinombotosvika pakukwenya zvoti panosvuka mukati animaona ichikuchinja kweweather tinoto nzeve idzi dzikatanga kuvava ndosamchana dzimwe nguva tishandisa kana matishu checheu kana kuti but iri kure notora chero bepa chanotorola ndotobaya because dzechida kutobayiwa animaona ndinenge ndichitongobaya kuti dzechivava zvokonekta uku zvoti nzeve zvoti guys amudi masinus don't ever wishira kuti sinus komana ndo chinhu chisingatoiti chinhu chinonzi sinus chachiiti chinhu chinonzi sinus achitoiti. KuRustenburg uya Josi ukangopinda muRustenburg mutown zvetsanga yemaso handisi my sister hanza I used to bleed but I bleed. Wakarapa nei Clarice? Wakarapiwa nei? Yes inodzoka vamwe vanoenda kuita operation vochekwa inonzi nyama dzechina idzodzo but kwanzi is dangerous kuti kana wa munhu mukuru dzinoitwa perpetual but hanzi dziri dangerous. Kana wa munhu mukuru unogona kusadzoka, unogona sinus inogwadza vakomana isi takambochikwa ichaive chigwere chevarungu zvinondoti kwatiriwo chakasvika sei right. Gai nditore kwai ndibatei ndimira nditore namba yako vari kudawo gai nditore namba iyi ungatotibatsira wena ungatibatsira ndifunga takatowanda mira titonyora torai namba iyo guys gai nditore namba ndakaura 261 takazonzi nevamwe pana panzi vane flu isingaperi unhu zvobhowaska alright ndikuya kuwhatsapp kwako ndapedza panapa.
takazonzi neumwe pana panzi vane. Thank you my sister. I know kuti muri kure vakawanda. I know kuti handsyness inouraya musaita. Ndozvatoda tongoudzwa nzwa at your own risk. Saka takangotega tichingogara nazvo. Takazonzi neumwe kwai vane furu isingaperi nokuti chinorwadza sinus guys. Ukasvika mutauni unongofona Jose. Ukangosvika mutauni unongofona then tobva tatokudza tiri papi. Because tichanovaviga kumakuva emaforena uko kumakuva emaforena ndokwavanoenda. Saka munhu ane masinus guys unofamba mukona unofamba nechitawel. Unotofamba nechitawel chero papati chero pai katauro unofamba nako. Katauro unotofamba nako chete. Nokuti unenge usina madziwa guys. Hauna dziwa raunenge uchiwa. Asi kuti pamwe paunochi kana dzazvimba nyama dziya ukafura kudai unowanza kuti zvaita nane zvita sokuti avhurika mhino dzavhurika. Handika time dzovhara futi. Unotofamba nechitauro chero pai chero pakadini chitauro chehandbag unotofamba nacho chete kana kutofamba wakabata chitauro kudai. Handimaona because chigwere chisingatoiti. Saka kune vaya vanoti hanzi tine furu isingaperi. Hatizivi kuti tingati furu isingaperi. Asi tozva kuti masinus kana tinoramba nemaspray guys. Tinoramba nemaspray atinawo. Tinotenga maspray akasiyana-siyana ekuti echikona fa zvomboserera. But kunonzi ukamashandisa futi too much maspray iwayo hanzi unogona kupesera kubleeda. Handimaona unopesera kubleeda. Saka isusu dhisivayo kuti we don't use my perfume guys vane masinus. Kana chisisa perfume inini ndinobata mhino kudai. Kana nchidira perfume ndinotanga ndabata mhino yangu kudai ndodira pa skin chapo ndakananga ndakavhara kuti mweya uya usauye uko. Handitomboshandisi maspray enyaya anodhura maperfume enyaya anodhura atishandisi isusu vemasinus. Saka mukasangana nisipapa muchiona tichinhuhwa hedu usipo musazoti kwa heya vatengi perfume havagoni. Hatisitomboreva vanhu vemaperfume vanhu vemasinus. Atiti maperfume 1 zvinonhuhwirira izvi sterek sipo chaiyo sipo senge mazisipo ekuzimbabwe ayaya anonzi vana geisha mheno rimwe zisipo so rinomboshandiswa sterek rekuzimbabwe rinonzi zipelof what riya rakandiita kuita kunge ndichatofa chaiko ndangorifema zisipo iro riya. Isusu tinoshandisa tinogeza nesunlight guys. Isusu vana nemasunlight tinoshandisa vanogeza nemasinus tinogeza sunlight yekugezesa yamuiziva sunlight yekugezesa iya ndosipo yedu iyoyo. Hatigezesi vana protex vaya. Hatigezesi vana sipo dzenyu dzinonhuhwirira dzine maperfume hatishandisi. Tinoshandisa sunlight yegreen iya ndosipo yedu. Mafuta ane munhuhwi wakasimba hatishandisi. Toshandisa mafuta anenge asina munhuhwi wakawanda. Anything chinenge chine zvinhu zvakasimba izvi we don't use. Handimaona tenge matebla zonzi seti lena dengambokutadza mapirizi ari mumba munosekerera iwe. Tinokusekerera iwe ukatika kutadza mapirizi atinawo emasinus aya. Tinokutaridzawo nawo try Dove cream yewhite. Tinoshandisa vana Dove toshandisa inoti haina munhuhwi. Tinoshandisa ndozve vanhu vane masinus. Saka kune ndangoti ndieducate vamwe vaya vasinganatsi kuziva vanenge vachiti kwanzi vane furu dzisingaperi. Nokuti mukati furu dzisingaperi makuti associate kune zvimwe zvinhu. Handimaona isusu tine masinus ndiwo anotinetsa. Chigwere chinonzi masinus kana yefifa. Miti ikatanga kubhluma izvi zvemona weather yakachinja. Miti ikatanga kubhluma kudai tinoita kuchema kufamba misodzi chidona maziso. Musha tikuchemete chingopukuta kudai. Achivava mukaona takasviba maziso. Isusu ndisivayo kusviba maziso. Mukaona takaita black mumaziso. Musatombozvibvunza henyu kuti komaita sei. Tinotosvika pakumbokwenya pekuti unori kwenya sori kuita red kuita chiropa kudai uchiri kwenya kudai. Saka pakukwenya papa unopusira usara waita black mese maziso usara waita black. Andimaona saka asi nyaya yangu yanga isiri masinus. Nyaya yangu yanga iri yekuti mangwana mukoma edi vari kuvigwa anditika toda yepinki yacho sipo. Hands drinking plenty of water. Sure here. Tichazvizamawo pazvoda uri ningikiri uri feni yemvura right. Saka guys ndanangoya nenyaya yamukoma edi kuti ndikumbire panyaya yamukoma edi anditika kuti veduwe mangwana if iberial yavo. Saka muvepo chero muri kunzvimbo dzamuri guys munongoonawo berial yacho muri kwamuri. Please let's support vamwe vedu anditika there is power in supporting our own people guys. There is power in supporting our own people. There is power in supporting one another. Andimaona there's power in supporting one another. Nozvananangoya tizokumbira anditimaona chete kuti vanokwanisawo please support us, support me anditika support me guys tivige babava zvibve zvangodarika. Hapasina chimwe choda kuti zvese takaita takapedza tangoda tichivaviga chete.
zvobva zvangopera zvakadaro. Anoona saka ndo nyaya iripo zvandandanguya kuti ndizotaura iyoyo. Handina hangu nyaya zvandandanguya kuti ndizotaura izvozvo izvo. Anoona zvandandanguya kuti ndizotaura izvozvo izvo. Ndizvo zvandiri kutaura masainasi acho Emily, ndizvo zvandiri kutaura wani kuti anotokuafekta zvese. Ndingandiri kutaura wani kuti unobva kunzeve, maziso, mukati memuromo umu zvese anotoafekta. Hanzi akasara handioni chakasiyana nehay fever, zvakafanana. Isusu chero pane makapeti chaiwo kapeti, pane kapeti mudzimba tinototanga kuhotsira totobhuloka mino. Mbwa hatiiti mapetsi aya, mbwa chaiyo kusvika padhuze nembwa kudai tinotobhuloka mino. Makushe embwa yaya hatitowirira nawo, chero kiti hatitowirira nadzo. Anomaona hatitowirira nadzo. Ndo vanhu vane mahefiva nemasainasi waya. Andimaona ndo vanhu vane mahefiva nemasainasi waya. Ndichari postal mildred. Handingaisi zvandangu yangu ndizotaura chete. Hapana hapo chimwe. Ndinoda kuti nditaura sikana muve nezuva rakanaka, magetsi akuti shungurudza guys. Hanzi nyaya tichingotsvaka-tsvaka, kuda kutsvaka-tsvaka nyaya yekuti kudiki wasikana. Hatina nyaya nhasi. Asi hatina nyaya, ndangoti ndandauya kuzo. Kwanzi vari kwaiva iwayo komenti. Kwanzi kazhinji inoitwa nevanhu vari iwayo komenti. Iwayo educatai mwana wevedwe Annabel Tigere. Educatai Annabel Tigere. Hanzi kazhinji inoitwa nevanhu vari HIV positive sinus. Annabel, that's a lie. That's a lie. Hakuna zvakadaro. Sinus dzauri kuona dzatinadzo idzi. Inini ndakatokura ndine sinus kubva ndiri mwana mudiki. Inini nehanzvadzi yangu imwe third born. Third born akaita lucky rekuti achiri mudiki ipapo doctor akabva recommenda kuti ngaaitwe operation. Akanoitwa operation kubulawayo. Handika akabva atopera akanobviswa nyama idzodzo achiri mudiki. I think anga ari kuma 2 years something. Because aitobloka zvotoda kufa chaiko chaiko. Anomaona doctor akati ngaabviswe. Ndokurarama kwaakaita. System yekusangana kupala ngatisangane exactly na 8:30. Ngatisangane na 8:30. Antimaona. Saka inongoita sinus inongoita kumunhu chamwana vana ndozvarwa nadzo sinus chingori varungu vazhinji ndio vanetsikana nemasinus. Saka zve status dzave nangu andoziva, asi chendozo chekuti inini sinus ndakabva ndiri mudiki handina HIV. Handina HIV. Asi ndine sinus. Handina HIV asi ndine sinus. Unoda kuti ueducate kwestere kanzi 37 bamiri tine masinus. Yes. Yesi zuva muri saitete ebentete. Zuva cheche anisisiti ndisisiti ndikasangana zuva anofamba nemaperfume akanodhura. Anenge achida kundispraya kuti kusisi wangu havasi kunhuhwira sei. Ndakauti naiwe zuva wakangama kuti handisprayii zvinhu izvi ndine masinus. Wakangamwa here kuti handisprayii. Ozoti anenge achida kundispraya. Ototi wangu asivashewa mari kutengawo perfume. Aiwa tizoshaya mari kutenga perfume asi hatitosprayii. Sipo chadzinonhuhwira hatitoshandisi. Tinoshandisa green bar, sunlight green ya ndo sipo dzedu. Anomaona atishandise ningirikiri, atishandise Annabel Tigere anzuri ghost but still toda kutingokuudza atina HIV Annabel. Fanza nazvo indakatotanga kuitoita ndiri mudiki manje. Ndakatotanga kuitoita ndiri mudiki. I think ndosaka yave severe. Maybe noti yakaregeregwa. Yangu yatove severe ka. Ndofunga yakaregeregwa. Because ndakatanga nditori mudiki chaichai. Ndiri mudiki. Ini ndiri munhu aifanira kuenda masports kuchikoro guys. Zvokudaro especially swimming. Ndinoswima guys, ndaigona kuswima ndichikura pati. Sometimes ukapinda mumvura inotonhora ndinobloka same time. Chero isusu ndisivave kuchero kuchipisa so. Tinogeza nemvura inodziya, atigeze shower. Ani muri kuona, tinogeza nemvura inodziya, atigeze shower. Chero kukapisa sei, chero kukanyunguduka chii, isu atigeze mvura inotonhora. Nokuti uchingodira mvura inotonhora unobva watobloka. Anzi yafane asima here, aina. Inda itofarira kuswima ndichitokura asi ndinoto affect. Pamba pangu panapa nditori ne swimming pool chaiko. Pamba pangu panapa ndine swimming pool. But kuti ndipinde swimming pool takazoisa masola pamusoro apa. Takaisa masola iko zvino kuti idziye nyana tikwanise kuswimawo. Otherwise kana ikatonhora zvo tiri kutonhora zva andiswimi andipindi. Andipindi swimming pool. Anditopindi. Andipindi swimming pool. Nokuti ndinototonese nchafiramo. Andimaona. Tikangotipindwa nechando kudai sendo to block. Antimaona.
saka tisu vaya kune vari kuti HIV handizivi makakudzidzisai hanzi paswimming pool apo yes it happens to my son when he swims. Yes tari ndo ndizvo ndotokudza plus machemicals emuswimming pool aya machemicals atinoisa vana apple acid vaya vana apple acid nemapowder tinokanda mupu aya anotoafecta zvakasimba maziso checho anobuda akaita chiropa kuti red swimming pool nechlorine ya andimaona chlorine chaiyo saka dachingoti tingoeducatana ipapo kutoziza sava iyi ndo painonyanyira not hay fever sounds is that not hay fever sounds like tashali isatizozivi difference handizozivi difference ye hay fever nemasinus asi chinenge chinhu chimwe chete kuona kwangu chinhu chimwe chete handizoziti sei vachizoiti imwe hay fever imwe but chinhu chirokanoinda famasi uchitenga mapiritsi ka vanotokupa kati ukati masinus vanotokupa kanzi hay fever watu ndonezoti chinhu chimwe chete hanimaona so handizivi hatisedo madhodepama pane mnhu anonyatsa tsanangura tamuedha apa hatinyatsa vezvemedical apa isa hatisozivedi hanzi is the same thing chinhu one zvanangofunga because chero kaenda uchiti hay fever vanokupa mapirisi aunopiwa iwayo uchiro nesinus ndo mapirisi aunenge uchingotenga handimaona saka hatizozivi kuti zvinozonyatsa kufamba sei handimaona saka munhu anenge akakudza kuti hanzi HIV handizivi yangu kuti information yakaiwana kupi but that's not correct. HIV chirwere chemuropa chinosanganikwa through bonde handitika chinosanganikwa through bonde kana kuti through ngatingoti it's a blood transmission disease handi ndizvo guys kune vakadzidza apa handiti it's a blood transmission disease chirwere chinowanikwa through blood to blood saka sinus haina ropa mukati inozokwana papi paHIV kana ukabayiwa netsono yabaya muna neHIV pakaita blood contamination handitika pano unotogona kuwana HIV ishi kana kuti ukaita sex nemunhu anaye unogona kuwana handika kana kuti pakaita mafluids ndizvo handiti pakaita mafluids ayaya mukasangana kudai mafluids iwayo kanzi Ed I can explain the difference. Okay tikudzidza usati nyatsoziya anti tatodarika isenda kumba isu takurumidza Hi, SIS MELLY. Hold on my sister. Enda kurengi ko pa bena bani ko andichazivi kuti bena banini asi unongobvunza tuda kashani ndokurira papa nokutaridza kashani hello kashani hello ndukunzwai kashani Hello, yes, my sister, how are you? Hi, SIS MELLY, how are you doing? Good, and how are you? I'm fine, thank you. Okay, muri kutaura nezvenyaya yemasinuses nehay fever. There's a difference. So I don't know hangu uya ati hanzi inoitwa nevanhu vane HIV. I don't know. Inini hangu kunyepa ikoko. Saka imimi mune sanitize yekurwara nemasinuses. Saka yenyu it's a long term. The difference in hay fever is seasonal. So you find kuti vanhu vane hay fever kana kwakupinda musama kwakutanga kubluma maruva pollen pollen yakukwira ndo pavanotanga kusafa nehay fever. But imimi mune masinus. So it's always there. But inotrigwa nezvinhu zvakawanda. Perfume yamamuchataura iyo pollen kana yakusumuka weather and stuff like that. Saka yenyu it's like it's a chronic medical chronic condition. Unlike hay fever it will be seasonal. So that's the difference. Saka panotone msiyano. Yeah, so pane munhu ataura anyatsotaura chirungu hanzi inflammation of sinuses. And saka it's like kuzvimba kwemasinus enyu. So enyu mimi anotogara
because munongo zvinhu zvamunofema is always there. And saka muchigara muchiita. I don't know henyu kuti munoshandisa chi for your sinuses. I can recommend like inendosenza mu-ENT, so ndoshanda nema-consultant vanoita vanhu vanouya nechirwere ichocho. Saka you can wash your nose ne salty water, so you can make your own. So you need half a teaspoon of salt, half a teaspoon of bicarbonate of soda, nemvura moboilisa zviri together. Then moisi yake yoita cool down. Then you use it to wash your nose, like mukatora a syringe, moisa mvura yaya muningrini. So it's washing all those. Mukangoenda, you find kuti mukaenda panza ndi munotodzoka makutonzwa kuti ish munhu dzenyu but because all the things zvamamuchifema panze. Saka if you do that, it's washing all zvinhu zvaita se zvamamuchifema. Washing muri kuti kuwacha as in kugeza chaiko kana kuti kutora swab. So mukatora syringe and like in a tip panaya nematipi mahombe, put mvura solution iya yamagadzira modai so. If you want, I can send you the proper one. Chisinganeze chinoya nechibottle chacho. I'll send you you can watch it on YouTube and how to wash it. So it's just for maintenance because any chronic disease, but it helps you with that congestion because anything chamunofema is just trigger your sinuses. So you need to do that douching. So you need to do it kind of twice a day, in the morning and at night time. And then I don't know sometimes I recommend a spray or like my nasal drop. So you do your douching, then you use your drops na doctor. So permanent might wash your nose. Then you use your spray or your drops, depending what your doctor recommended. I'm hoping that you are using all the time, because with your condition, you need to use either drops or spray every zvare garamwana. Ndinawo yakatowanda because izvozvo kuti inozati kubva tasvika unonasa kuti yawakanyorerwa ichashandi. Ushoba kunoona vamwe vachitaura, unotenga yataurwa neuyu. I think I've got a variety. Vana flomist, vana try akawanda. Vana akawanda mafisira ndinawo. Saka nokuti anonga chera anonga ndodira. Andide, but try Zandakudai. If you haven't done the Nyekugeza nose, try that one. And you use whatever spray or drop ya murgushita after washing your thing. I will write to you as well. I don't know, but I'm sure South Africa, I know one, but it might I don't know how good to South Africa my drugs are no prescription and no pharmacy, but usually it's quite good because you can't buy it over the counter. It's a prescription only. So usually it's given by the doctor. So I'll send you the link here. It makes it easy, but you can also make the solution in mega and that's how half a teaspoon of salt, half a teaspoon of bicarbonate of soda, boil it, leave it to cool. And then for you to make it easier, you can get mushroom catheter tip and a tip wombe. You can put that in your nose in mvura and then just sweat the mvura. So you need to be pasinki, more spray mvura, inenge chibuda in the other nose, each to wash, and then do the other nose, each buda. It is, but trust me, I wonder they give up. But if you have this chronic disease, that's on maintenance because you are given those spray for maintenance. But if you do that, trust me, because you are washing your the other difference in asthma as well, it's different. So yours is like asthma of the nose, but asthma is more the chest, but yours is sort of similar to asthma. Like if I want to put it in a it's like asthma of the nose.
So your problem is more of the nose, but when the asthma is more of the chest. You understand? So you need pane munhu anyora futi yamapina, you could try that, but try the nasal douching first before you pamunoshanda makuseni momuka moita your douching, and then use your spray, whatever spray yamuruda, and see how you go. I'm sure zvinobatsira hazvirape chirwere chenyu, but it's for maintaining, like I was saying, it's asthma of the nose. So when asthma, they use my nail eye for kind of chest yavo each greener. So you need to do the same for your nose. Zvasiyana munhu ane hay fever. Munhu ane hay fever inini ndogona kuti senge kana kwakuita sama ndotanga kunzwa mhono kuvava maziso. Although hangu inini yakangu I don't know, maybe it's because of kwandiri ndakuita tendons of having that kana sama yakunotanga ndonzwa mhono kuvava, but like now kwakuenda kuchitonhora I don't get that. So it's just like in pollen inenge ichitanga kusumuka, sometimes it does affect. But because mimi mune chronic sinusitis, you need to do that all the time. Anyway, that's all I wanted to say. Kuti, it's different from asthma, it's different from hay fever. That's why its name is Takasiana, because it's Shakatosiana. Yeah. Thank you much. Thank you. Okay. Oh, it was lovely to talk to you. But let me just help. A little bit I always shame she's got that in. So obviously do that. I'll try and send you ye douching, because I know it's not an easy thing to do, but but it's not twice a day. Yeah, it can be very, very frustrating. I've seen it, my patients are nowhere, and they, Vanotrate are very, down about it. Sometimes you fail to speak kutaura chako properly. Unotadza wakaita kuzarikwa uchitongwe munhu akazarikwa wakazarikwa mumhino ndemnenge makazofanira kutaura. Imagine mamuchiti morning na when you to anova yakuti pfa iye anozoona yake seka oti pfa nochikwakanga kuti ndicharisi zvinhu because mimi zvinenge zviri nani, but paanongokuti pfa chete zvava zvatoita kuti inflammation yaibva ita worse. So imimiwo mukapota muchigeza your nose kubvisa izvozvo zvamunenge masanga. Imagine kuti maenda kunonzi kuhigh tea kwenyu, ini ndakaisa perfume yangu, zuva akaisa yake, nhinga akaisa yake, you can imagine what's happening to your sinuses. So imimiwo kuti inini handirare ndakatisa mudenga kudai. Because anything chamunotofema triggers it. Anything chamunofema, kuti even in my carpet, they recommend that's a good start. They recommend usaite macarpet, your bedding, kune inonzi anti-hypo allergic, get that one. Also get my proper cotton. Dura muri expensive. Muri expensive because zvamuno user dura, but zvinokubatsira imimi kuti mufeme kuti even bedding and even washing powder yamuno, you have to be very careful what you use, because anything chamunongo fema, it just triggers your nose. So you want to use it really natural as possible. Kuti senge bedding yenyu motopota muchitochinja maduve yenyu after every month, makutenga new one morasa because nenge rabatira zvinhu. So every time you have to change your sheet. Maji every month muchirasa iwe tinoboilisa
tinoita kuti Exactly. tinogoilisa umotodira jiki zvabatira zvobva hatirashisi tingakone kubara kutenga So majuvheti it is a very lifestyle every month ichiwa tichiranga majuvheti ndozvavanotorika kuti from pillow inonzi chiduve unless you get aya anonzi kune ari special yokuti you don't have kurirasa but they are also expensive anenge akanzi anti-hyper allergic or something, so they are expensive. So yavo you don't have, but ukangotenga wedu atajaira yangori ordinary ish ikangoti gare gare manje zvinenge zvabatira how inonzi chii zvinobatira mumamattress and stuff like that izvozvo futi zvinotrigger. That's why you have kuti kana unototenga new one. Your mattress zvaazvenyuwana tingasvigoni kuti every month tenga totora iwayo tokanda mujiki zvobva zvofa totaka panyuwa. Somebody akandiudza how to clean your mattress. Mukatora bicarbonate of soda yaya ndogara chishandisa pamattress. Exactly, and then you move it. So iri kubvisa those zvimaningirikini zvinenge zviri pamattress, so that kuti musaningire, because mimi yenyu chese chamangofema you are special breed, that's why chese chamangofema in a very painful way, very painful way. It is very, because you feel you don't want to go out. The minute you go out, if unotodzoka wakuita ngemunhu ane cold. How embarrassing it is wapinda mutaxi pakazara vanhu maimwana yobva yaenza kuti nti unosvika unotofila uncomfortable because wakutofura kuti zvidzike zvimboita kunge zviri nani zvinhu zvibodo. Ukapinda muchechi yamu indotogara kuchikona changu ndega kusiro kuti ndikaona zvabata kudai ndabloka ndoti spray ndaspraya ndobuda panze ndoti andowana kuzanondosira kuti zviri kufamba sei. But no, don't let it get you. People are people will always say. So it's just how tamakango itwavo imini, and there isn't really kiwa vamwe gonna need surgery, but sometimes it doesn't help. Chinongo battery is just that maintenance and using the spray, kuchaga wirirana newe irikukuyitira. That's the different. Anyway, inene ndango yakuti ndingoti kune vanhu zvitori zvinhu zvakasiyana. Asthma, hay fever nesinus zvakatosiyana. It's 3 different conditions dzakatosiyanawo dzinotomanagwa zviri different. So now dzidzisa something singe pashuga neningi apa nesoda totombozvipa I can tell you it's not a very nice thing, kuita, but it does help. If you can do it twice a day, morning and before you go to sleep, zvinobatsira kuti clear your sinus, and then you can put your maningirikini, because mukaramba muchisa on top of that's why sometimes it seems like it doesn't work, because my sinus are also congested. Saka muka cleaner first before you put your sprays in drops, it will be okay. Thank you, my sister. Thank you very much. Akaitwa surgery, and it did help a lot. So sometimes people get help from the surgery. Sometimes but it's just what makes are different. Sometimes you just do what helps for you, to be honest, because everyone's body is different. But zvekuti vanhu vati I don't know kuti maZimbabwe meeting chese chinongolinka HIV. Tinoziva kuti HIV is through our body fluid. Ndozvatinoziva, not kuti masinus. I don't know kuti vanhu vanoita kupi, because tine vana vari kukura ama 2000. We need the kuvadzidzisa chaizvo zvakadaro kudza vana. Exactly. Unozoti munhu asangana nemunhu ane asthma wotomuti iwewe une HIV. That's not it. We need to be teaching vanhu chaizvo. If you have the knowledge you have,
teach vanhu. If you don't know vunza, unobatsirika, but I think it's just people vanongoda kungoita shade. It's not good. I just think it's not good vanhu havazive, vanoziva, but they just want to throw shade. So some of these things you just ignore, and we will educate them if we need to educate them. Kana vasingazive, I always believe vasingazive ngaadzidziswe. That's ndo upenyu hwachoni, because vamwe vanhu havazive, but for you to come pa platform vari kutotaura, she's always saying SIS MELLY about her sign, and unotoona kuti sometimes she's struggling, but for you to come and say that, that's the wrong that's the wrong mentality and attitude. Watorakidza udofu hwako. Maybe anonida kuti go back kuchikoro kunodzidza. By now you'd think kuti Zimbabweans, we all know what HIV is now, by now, because how many years have it been? By now, I don't think we need to teach anybody about HIV, but I by now, because we're living with this condition for a long time, for somebody to come and throw shade. And we all know mama families medu tinehama vakoma vanin'ina vana sekuru vane chirwere ichi, hapana kumhuri kusina. So I don't understand why people come and say that in a negative way. So it's not munhu mumwe munhu akaiwana, vamwe vanhu vakazvarwa nayo. If people, there are people who were born. So if you come to emuita nonzi something wrong, vamwe vanhu vakaibata kana sesu tine mabasa ano ndogona kungobayiwa ndoita mistake ndikini yabaya mumwe munhu ndichimutora ropa yobva yandibaya inini, boom, ndoningirina kwacho. So it's not kuti munhu wese anenge akaita something, but it's yeah. And nowadays people are living it because of the education, my research, medication, and hopefully medication each cure completely. So it's all about learning every day. Anyway, thank you very much. Thank you, my sister. Thank you for such a powerful educative session yamatipa about this sinus thing. Truly speaking, I didn't know kuti home remedies akadai can even help. Singomba kunotenga ustorina futi mari yacho to scrounge around ninde mupharmacy dotenga kuti kuvhurikika ndi you can use that salt nesoda zvikatokubatsira. Thank you, my sister, for teaching us, for telling us. Takatoti one day vanhu vangatoda kuziva. You can buy your data, but because if it's expensive for you, you can make your own solution instead of running sachets are already prepared in the new was but you can prepare. But I recommend you, if you for starter pack, you get the bottle. I always tell people, get shingirira with a starter pack. You want a bottle, then after that just make your own solution. Most important, the bottle is quite easy to use. Then they gonna technology out there thing here, but I'm going to say technology. But I will send you kuseri in English. You can get I know you can get I can write the name here. Thank you, my sister. Thank you, Maji. Thank you very much. Matibatsira wena. Munapota mchimbojoina malive yavana kugara mango zviningirira. Mango zvikanda kuseru. You know how it is. Tend chimboda vanhu vanoningirira. Unenge uchitya vanhu vanotyisa ka vanhu. It's not easy kuya paso. So if you can pin maona comment yangu, that's the name. It up on it. The link here, but I've written the name, and you can check it on YouTube. It will show you how to use it, and it's not nice, but it's quite helpful. So
Yeah, uyatora atanga achiterera half a teaspoon of soda, half a teaspoon of salt, half teaspoon of salt. Mash your nose. Yeah, so that's the solution iyoyo. And ukatarisa ndanemi yandapina yandaisa handigone dai ndanichigona ndainyatsoita properly. Saka you can buy that bhodhoro rako iroro and then just make the solution. And then it's easy. I think it's easier with the bottle. Auzonetsekana, but I will send you nengirikini yacho nekuku and then you can see what I'm talking about. Oh, okay. Thank you, my sister. All right, thank God you. bless you. Have a blessed Sunday. Okay, thank you very much. Bye. Tadzidza, guys. We have learned a lot. Masana saya bodo wedwe. Masana small one. Masana small one. Get to put away. Na sandani syringe. Asindogona mbodira chako. Oshinogona kubatsira. Zvinogona kubvira mumiri pamwe zvinogona kubatsira mufungi. Because hii takaura skana. Takaura nazvo izvi. Gaimboenda hangu, guys. Let me go. Kanzo kungosasa mukapeto uzovhakini. Hai, ndakatobvisa prestige. Ndachita kunge ndichato menu nawo. Nasingasatogarimo kutoavoida kugaramo. Nenyaya yekuti habhisi chaiyo. Bhisi chaiyo. Ngatitirega intinda hangu, guys. Tozobatsira tione kugadzira kubika magetsi asati ashamula. Magetsi asati ashamula kechitu. Magetsi akugowa, guys. Kutongotenga magenerator ndokuzvipedza. Kutotenga magenerator ndokuzvipedza. Vane mari dzenyu tengai magenerator. Aiwa kana, guys. Aiwa. Magetsi azouya power. Half teaspoon soda, half teaspoon salt. Then you boil. Zvachembera izvi totozvibvisa izvi. Zvachembera izvi. Zvachembera. Half teaspoon soda. Sibo. Did maybe. All right, guys. Ndapenda saka ngatibatane mangwana. Yatiri kutaura pano iyo nono. Yatiri kutaura pano iyo isainasiyo. Yatiri kutaura pano iyo. Tutaura nezvechirwere icho chichi pano. Saka, guys, regai ndinde ndimbonoita zvokuwasha mino izvi. Zvataugwa izvi. Kuti gai ndimbonowasha mino nesalt anzi mvura half cup, I think. Aiwa, sejarikisira rangu bodo. Hanzi sema, hatisi kuziva Briti, hatisi kutombonyatsoziva kuti English kumbonyatsofamba. Hatina full information. Tungoziva kuti kune mastage load shedding aya. But kuti chichi kunyatsoitika, hatisi kumbonyatsoziva kuti chichi kunyatsoitika. Hatisi kumboziva. Hanzi ma-eyelashes. Ndofunga ma-eyelashes. Ndofunga, amen. Saka regai ndinde, guys. Tozobatsana. Regai ndimbonosuka zvataugwa naSisi Maji. Pamwe ndogona kutobatsirika nasingaranda apo. Mangwana uchinda kumakuva ukoko. Padust popaya futi zvepo paya. Ndotofamba mangwana ndotina nemask, guys. Mangwana ndotina nemask popaya. Because ukasangopfeka mask mudust muya ndobva ndakaita kukwidibira cheko. Haya. Hanzi kunaenda for us. Kuno kwadzoka majema nenda kuchechi asiko aenda na 8 magetsi adzoka kuma 2. Adzoka kuma 2. Hello. Mushe kanjani? Aiwa, but zvinhu zvese tinoposta pagroup. Zvese isisi hatizivi nezvemaengineering, takangowa nezvemakeya. Zvemaengineering izvi hatizivi. Ndai kuGoogle munogugula kuti havasi kuda here vanhu vakadaro kudiaspora. Maengineer anotogona naCanada. Kana handina wena. Handimbodi kunyembera twainga kunzora ndokudza because ndoti vanhu vakatowanda, vanhu vanotidaro vakatowandisa, nditombozivi kuti uziwani. Inini ndisaka ndichingokaita zvinhu papublic. Zvokuti ndozofunga kuti kuna nhingi akambozodai ndiani nditovaforikira ndiani. Ndizvigoni. Information ndongoti jo pagroup apa motera ipapo. Alright, sharp. Guys, regai ndobika magetsi ari kuenda, guys. Hani mukungonzwisisa muti bate kuseri naNosta. Alright, Nosta, alright. Ndokubata kuseri.
guys muri kunzwisisa handitika nyaya yemagetsi regai tinde unobika because anoenda anga asika 6 hours anoenda futi manje abva nditumira nailmade sinus rinse. Okay, then ndichidownload ichi ndinotsvaga kupharmacy ichi. Thank you Maji, ndachiona ndachidownloada. Thank you. Ndonoona hanzi up to 1500 2000 inokavha laptop wifi magesi nejeu apps chichocho wifi booster. Ndakutobika zvemanheru guys, mandimukona kuti musikana wangu andivafona vachiti ndandavati nini vanoenda kuoff every Friday vodzoka neSunday. Saka ndakavati pandobva kuchechi mundifonera handichika ndofana ndichikupikai. Saka vanonoka kufona ndandatota kunzwa kudawo muchechi bva ndakadumburira ndakadai ndichiuya kusiyana kaenda kuchechi kwake. Unoona, saka gai ndibike panosvika kuno at least ndapedza bika usavi vozoyawo vodi vozobika zvinhu zvemanheru. Guys, tobatsana time handika tobatsana time gai tiponosvika minutes.